nhasi ndine mapostori sekuru. Ndine mapostori, ndine kwamugoti yemabhachi kana kuti mugoti madhasta goti ndiwe mabhachi kai. ndiyo Iwo waenda kwamwasha. Pane type dzemamasaji. Uyezve zvine mapakeji akasiyana siyana here kana kuti zvinoyadzofamba sechimwe yadzotsanangura. Yes, zvine mapackages akasiyana. It depend kuti uri kuda safe sip, uri kuda zvakawanda sei, uda kunakirwa kusvika papi. Tinogona kuti yatinoti NSA ndo 6 handiti. We start from 25. Kana muchiti munoita anonzi private massage with the happy ending. Mune muchimboedza kuti kudii. Zvinhu makazviendera kuchikoro. Mamethod. Takazviendera kuchikoro. Mazviendera kuchikoro ikati mamethod tikuita kuti pakagara pasi ka. Moti right. Ndine mamwe maitira ndakuita manje. Ekuti ndoita kunge nyoka so ndichita sei. Zvimwe takaenda kuchikoro zvakaita sana Swedish, Egyptish, but pane paunongochita basa rako unofanira kuzoti ndiri pabasa ende unofanira kuita munhu zvokuti next time ka anongozvifunga munhu kuti nomba anorova U10 achiuya kwauri. Mari yandaihora kandoishanda iko chimboshanda sometimes mahardware chichi yanga isiri kukwana. Zvikangoe kuti ndine mwana nditi chimbotune mwana ndabhadhara school fees. Inini ndoda kubhadhara rent pandikugara, ndoda kudya. Kune mwana kwachina kwaari ikoko ari kuda something, mari haisi kukwana. Chimboti ndine 200 ndobhadhara rent ipapo. Doro kwamusoro. So zvinhu zvacho zvatonge zvakuoma and then ubvaona kuti says dzangu dzitoita mari vari pachi. Sawa, wakapinda kuti mari yandototambira ka itori shoma than yoti ndakangoenda ndikaita mudiriri pawiki nenda kwanza handogona kutopfura pei yandikutambira. Saka ndatoona kuti aiwa ke ndingosiye zvike zvakangofanana ke ndingoita izvozvo. Saka munhu akauya kuzvipatara munoenda here kumwe kwana ambonzwa last time zvinzi kune organization inenge ichirapa mahore munoenda here koko? Can go ikoko. But waida zvinhu zvako zvefast kuti usingade zvinotora tiya muchichini. Can go kuprivate usvika kuti so ndakadai wabva wabatsirika. Munhu anotora chijira zvimajira zvake ameno ndo zvematare here ndo zvechii nehari yake ubva auya ubva anotanga kunditi mweya hanzwa ati wakudoti nindite mukadzi wake. Ndikati yezvo kwene ndinogoita mukadzi wako sei? Ine ndoda zvemari ngatitoite basa kozi ini ndinototi ungotunda kandibai padeni. Zvikanzi alright mweya uchitaura kuti udotivo ndite mukadzi wako. Aiwa ndati munhu akati neni ndakatora chinguva sparks ndakagara pepe mulaunchi naye ka ndichimwa aiwa zvimabute ndichita sei ndakazopedzisira ndakuchema kuti ndinongoti sebenzi ndinenge sinokwana chichi kunyatsoitika chinogona kungokutorera mari yacho. Ndapiwa mari but mari iyoyo ndakaishandira right haana kutunda munhu akandiiteyeye ndakaitwa alright kupedzisira ndati yezvo zvazvemwetsvine chiiko zvanzi aiwa $100 haungangotora $100 for mari nge mwari ndochekutanga already. Kana ndakatonzi ndaenda kutravel kwacho ndikuti ndakubva pamba ndasvika basi kunzwisika chandinotonga kuita ndiri padhoo ipapo ndipinda imomo iprayer. Azviroti hatina mate right tinotonamata zvisingatoite but at the same time situation izvo zvimakunamata kupi? Toenda chero chechi. Hello guys, hello people, my name is DJ Sparks. Ndosta rangu rekuberekwa iro kachingeti first time kusvika panapo usingandizive watangondona nhasi. Ndosta rangu, my name is DJ Sparks. Muzora nhasi ndine hanzva dzangu dzandinadzo panapa pa-uncensored podcast patinenge tichitaura zvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika because I do believe kuti a lot is going on. But vanhu vazhinji havadi kuzvinzwa. Vanhu vazhinji vanoda kungotorarama life yemurima, musatsinzinye pakurarama. Vanhu vazhinji vada kurarama vasingazive zvinenge zvichiitika but zvichiitika. Izvozvo zvinhu zvatakaramba tikati no zvinonzi hazvitaurwe zvinonzi hazviitike ndozvatinenge tichitaura panapa. Saka ndiri hanzva dzangu dzinoita inonzi private massage with happy ending. With happy ending. Bata ishoko iroro kuti muzoyatsonzwisise nyaya dziri panapa. Saka ndinawo i2 change tichidiscussa kuti kubasa kwavo zvinombofamba sei, vakatanga sei, vakapinda sei muzvinhu izvi, uyezve vanozvigona sei.
chinoita kuti varambe vachisevha if saka ndichange ndichikurukura nawo muzuva ranhasi but before ndapinda panyaya yangu guys vanhu vazhinji vanozofunga kuti maybe tinongoita uncensored chete but tine mashows akasiyana siyana atinoita panapa musi wetuesday toita inonzi realities of Christ yatinenge tine mamen of God inobuda every Tuesday panapa kana uchinge ari maWednesdays toita dialogue with DJ Sparks akawanda mashows atinoita panapa pane imwe ida kuuya yatatitaura muchaiona it's a surprise one iri kuya manje so muri sei girls Shiribo, muri sei? I'm good muri sei sei tiri right hedu. I'm very happy kusangana nemi. I'm very happy kukuona muchimboshare nesu zvinenge zvichiitika because I believe kuti a lot is going on out there but vanhu vazhinji vanenge vasingaziva vanhu vazhinji havadi kunzwa chokwadi vanenge vachizviramba but zvinenge zviriko zvichitoitika saka da kumbotanga mubvunzo wangu wandinawo saka ndakambobvunza uyu ndo yauku ndichibvunza kuti chase kusvika mava free henyu kuti tinyatsokurukure pakuti nyange mumwe achitaura mumwe anogona kungoisa point yake but I know it's difficult so vanhu vasinajera macameras mona ndinoda kuita question and answer so right saka chinhu chekutanga chada kutanga kubvunza hanzva dzangu ndechekuti zvoni kana muchiite munoita anonzi ma-private massage with happy ending mune muchimboedza kuti kudii Okay. Isusu tinoshanda so tinoita mamassages edu tinoitira pamba patinogara tinoita zveprivate so tinoshanda tiri two. Alright. We put maads edu paclassifieds kana kuexcos ndo maonera tinoita chi namaclients anouya and then mamassages tinoita nehappy ending. Alright. Ndizvo here ndo anyatsogona kutsanangura here mashandiro amunoita kuti kana muchiti happy ending private massage with happy ending kuti mune muchireudza kuti Yeah, it's a massage then inozopera nehappy ending sematauriro amboita iyayo so kuti kana kuti munhu achida toti kuti bonde kusvira you can do it after massage or anongoti aiwa inini zvemassage izvi handisi kuzvida izvi ari kuda sex chete munosupply food exactly. Alright, I think tikufambirana ndika alright but pamamassages anzi massage ndizvo ndiri massages Yes. andika apa ndika pane type dzemamassaji uyezve zvine mapackage akasiyana siyana here kana kuti zvinoyadzofamba zvimayadzotsanangura Yes, zvine mapackages akasiyana. It depend kuti uri kuda safe sip, uri kuda zvakawanda sei, uda kunakirwa kusvika papi. Tinogona kuti yatinoti NSA ndo sex handiti. We start from 25. So kana iri NSA. Well, NSA inenge ine happy ending. NSA is just happy ending. Inenge ngori totichi. It's just sex, no stranger touch. Hapana ubatana hapana chi, it's just sex only. Ubatana kadaro. Short time yoyo. Saka short time haina kuti ndogona kukupawo maybe kufadza mutengo wedoro maybe BJ. Yeah. Pa 25 babo. Ndogona pa BJ and then tibataita sex. Kuti ndikakupa BJ then opinda mood so zete edichi sex. But tongoti chero kangopinza nekutongotunda musatopedza ipapo hapana randa chitu aiwa NSA is just a sex kwete zvokuti round 2 but you see kuti azvipa zvekuti ya unozo munhu mari inorwadza nditi uno kuti mari inorwadza zvino zvekuti ya munhu angosvika nangomubata obva kama yeah we negotiate from there atingazotinda chira munhu tsinyita anochatomboita because ndangomubata abva kama kune varume vari wiki kuti unogona kungovabata uchingovabata vatoproduce so veve vari wiki vaenda unozongota twanzwisisa ndogona kumbashi mune customer care exactly tomunzwisisa because unogona kutoti round yacho chituka mpaka haagone kutora kana 5 minutes anenge apedza. Alright, Sparks. Ndo zvanenge ari saka kuti umuti ongomubata vaita kama over muti ndipe $25 Alright, what I Sparks, which means we have something to say. Kureva kuti kune mumwe munhu kuti achingobvisa hembe right achingoona munhu wemukadzi anogona kungotunda unzwisisa
saka kune vanhu vakadaro so vanhu vakadaro ivavo like nezvandae ndichiita inini right hazviti munhu akangobvisa hembe wobva wangotunda like ini ndine nditori mumudi nenditori nemaactions angu kuti munhu apinda chamurumu so ndofana munhu akuda zvainga ndofana kusechisa munhu kuti apinde mumudi so inini ndinenge ndichita basa rangu yobva angu itoshi alright iyi package tainzwisise ndoka lighters package takanzwa kandika koma mamwe packages amune muchiita ndaapi anenge akaita sei alright mamwe packages atinoita inonzi Swedish pamamasaji atinoita Swedish deep tissue what chimbotidza kuti Swedish ndeipi Swedish like Swedish ingo is the normal massage kuti alright ndingati chi ingori massage kuti like inogona kutena munhu on kana kuti say like ingori soft massage alright yeah Swedish ne daughter inonzi deep tissue zvakafanana but zvinonosiyana pressure yeah pressure mukuedza kuti kudii pakubata kwatinoita like Swedish iri massage iri soft and then deep tissue iri hard inorwadza ini ndiri kuita if munhu ari kuita inorwadza because munhu anofanira kuifila mukati mubhonzo kuti kana anga akatokuwa anotofanira kutorwadziwa inotorwadza anofanira kutorwadziwa naye ndo deep tissue yes and then achirwadziwa nayo patinopedza anenge achitonzoti I'm okay pane zvandandiri now I'm okay alright saka iyi inoitawo mari iyo ifull package inenge ichiita $30 kamiti full package mukuti anoitwa iyoyo obva azvita ipending alright imwe ndeipi ndoega pane nuru andichi nuru chibatitsanangurai nuru chinoro it's a bot massage saka imassage yekuti ndinenge ndichishandisa the wobot miri wangu wese alright kuita massage kumasaja munhu iye akararapa inini ndikara ndichishandisa body yangu already mumassage like snake pamusoro pemunhu uchiflowa ndichienda meme izvozvo ivi zviri do it neback yangu nefront neback zvese zvinhu izvi makazviendera kuchikoro mamethod takazviendera kuchikoro mazviendera kuchikoro ikati mamethod tikuita kuti pakagara pasi moti right ndine mamwe maitira ndakuita maji ekuti ndoita kunge nyoka so ndichiita sei zvimwe takaendera kuchikoro zvakaita sana Swedish deep tissue but pane paunongochita basa rako unofanira kuzoti ndiri pabasa and unofanira kuita munhu zvokuti next time anongozvifunga munhu wodya nomba anorova U10 achiuya kwauri achingoimagina zvawaingoita so pane chimwe chinhu unofanira kungoisaisa so pamasaji papo panuri papapo unofanira kuva creative exactly unofanira kuva creative uri pane munhu so that azvizobowe zvinofanira kudi kunakidza mamasaji ariko yes akawanda zvisingaite but iwo unofanira kuva neako unozonyatsoitawo kuti munhu anyatsonakidzwa kusvika meno ipapo alright but ndambobvunza iyo masaji yakambokoshere chi tisati tambosvika pane maitira munoita imimi yakambokoshere chi masaji inonzi yakakosherei masaji masaji inokwanisa kubvisa stress pane munhu alright unokwanisa futi kuti kana ukasvikanza wakatokuvara unokwanisa kutopora nemasaji if ukafinyuka kudindi masaji inobatsira especially deep tissue inobatsira izvozvo even munhu atoti aita accident but angoita accident angokuva zvimwe zvezvo kuti unochingonzoti nyama masaji deep tissue inobatsira kozoti kuneta kuchanisa kunzoti ndakaneta masaji inobatsira futi izvozvo happy ending nezvainobatsira wewe happy ending obvious munhu mumba kwake happy ending iriko so happy ending inyaya kuti but guys hapana netumushonga-shongawo tunomuzoshandisawo kuti tumanjozo no we do it naturally tubute tuchichi kuti zvinhu zvifambe no hatina zvatinoshandisa chatinoita kungoisa maadvert edu munhu ouya so tokunongoita futi munhu masaji chete pasina happy ending but private anotora dakuda deep tissue tomuta deep tissue yake but deep tissue aichinje kubva pa $30 because haasi kuda happy ending
zvakangofanana ko chinorwadza ideep tissue apending airwadze inogona kozi ndiwo masaji inorwadza padhiri racho yepending is not something chine basa exactly zvinhu zvatinozongoisa kuti inini panicha masaja munhu especially nuru unogona kukundikana haukwanisi kuti umboenda cause ndikakupa nuruka zvinokuita kuti uite something mati nuru ndiyokuita sezviya body massage body massage osakaino alright neswedish inoti ufile honi unotoa honi neswedish nenuru deep tissue kana uri strong unogona kusanzwa anything but mune muchiri kunakirwa here guys zvekuti munotonjoyawo kuti no ibonde iri riri kunaka sometimes bonde kana munhu ukaita sometimes alright zvinoenderana nemunhu wako kuti uyu ndanakirwa naye no ndabanga kuita sex nemumwe munhu but unozoona kuti uyu kawai kutondibhoya kana kuti uyu aiwa ndo sex unonatsoenjoya but watobva kuita imwe nemumwe munhu unogona kusangana netape yako rate tape yako ndewa kutozopa kana maextra rate cause munenge masvitsana pasiri ball rate tape yako inenge yakaita sei unoona sekuti tape yako pane mumwe munhu wekutoti wakangoona umirire kuudzwa unzi kana kuti chiivo rate tape yako unongoona wega kasfax ini ndine vanhu vangu ndotozoti vanhu vangu vanoenderana nenavo uyu ringorobharanzira nabasa rienderane nena unzwisa ipapo tinoti kuti maclient tinobata zvakafanana ipapo yes zvetaipi kuti balance hakuna balance hakuna balance kumaclients maclients angu akafanana auya nedude bike auya nebascor auya nefortune auya nechini maclients avo vakafanana because service yavari kuda ndiyoyo mari yavo kundipa ndiyoyo so ndinofanira kuvapa service zvakafanana but maclients varipo kuti iye munhu wacho anenge pane munhu kuti kumasaji anenge ati si kana wada kutotore naye hakupindure akutoita kunge akatsamwa nchiya ivo vanobhowa but seclient ka ini nandichata seubhowa kwake ndamupa service yaari kuda oenda ake kwose vanokuti anonakidza saka imi makazvitanga rini zvinhu izvi makazvitanga rini kuti muzotano isusu toda kudecide toda kusiya zvekubika tosiya zvekusona tosiya zvekuruka tosiya mamwe mabasa ese anoitwa mubva mati isusu toda kuita masaji but pamasaji apa toda kubva taita futi nehappy ending zvakaya sei makazvitanga rini ati zvakaya sei mupfungwa dzenyu inini ndingati chini ndakashanda ndingati reception girl pazvaiitika zvinhu izvozvo ndipo ndikangozvionawo chiona unochita mari wachita sei ndipo ndikangozvitorera ipapo so muno muzimbabwe mashanda panzvimbo kuti nzvimbo idzi dzitoriko dzikutoitwa zvinhu izvi dzitoriko alright ko makatangawo sei kupinda muzvinhu ini ndongati ndakatenga last year noda kuti ndikachionati handifanakuva maure akataura nasisi malotka yechinherera yaya so ndikaona kuti izvi zvimwe zvese izvi izvi zvatichiita zvine izvi tinonotsa kutipa mari sake tingopinda muchidhiri ichocho koza but before musati matanga zvemasaji muchizopa ipedi makambopindawo mastreets here no handitodi ini specially ini nangu zvikazotiomesesa ka tonotinoti mafoji kumusha zvemastreet right chii chamungati chakaipa kumastreets chatinoshorawo imimi kumastreets chekuti no ini handifini ndakapinda mumastreets but ndichange ndichiita hangu masaji angu nehappy ending because chinhu izvi zvikuita nge zvakasiyana asi zvakada kunosiyana zvakafanana zvapa zvakasiyana ndipekudai so inini ndiri pamba pangu ndiri mugedhi mangu maclients ndo ari kuuya ndovhura gedhi upinda ubuda waenda ndikapinda nini mustreet ndakangomira mustreet handitomboziva kuti moti iri kuye kundiani ari kundiona ndiani so pamwe ndichatozongoona kana ndidhedhi wangu kana ano whatever angonongondiona ndiri mustreet so zvinhu zvatichite because tozvida but it's complicated zvine sometimes kuita uchiti maybe rimwe zuva ndogona kuonawo mari ndikaita something better but chimbondodza ndepi situation yawakapinda yakaita kuti uzofunga kuti no upenyu hwandiomera rega ndichipinde mwekadhira okay like inini ndongoti ndingati situation yekuti ndakaita izvi yekuti mari
yandaihora kandoishanda iko chimboshanda sometimes mahardware chichi yanga isiri kukwana isvikangwe kuti indine mwana nditi chimbotune mwana ndoda kubhadhara school fees inini ndoda kubhadhara rent pandikugara ndoda kudya kune mwana kwachina kwaari ikoko ari kuda something mari iyi haisi kukwana chimboti ndine 200 ndobhadhara rent ipapo doro kwamusoro so zvinhu zvacho zvakutonge zvakuoma and then ubvaona kuti sais dzangu dzitoita mari vari pachi sa wakapinda muzvinhu nepressure handina kupinda nepressure but zvinhu zvasiri kundikwanira life yanga ichirwadza zvekutodaro bcause ndini mai ndini baba kumba kwedu vanenge vakatotarisa inini ko wakapinda sei ini ndikachona kuti mari yandikutotambira ka itori shoma than yoti ndikangoenda ndikaita mudiriri pawiki nendakwanisa handigona kutopfura pei yandikutambira saka ndatoona kuti aiwa ke ndingosiye zvike zvakangofanana ke ndingoita izvozvo so hapana situation yaunga uri wewe yaunofila kuti ndo yakazoita kuti uzoenda apo izvozvo wakangoonawo wega zvako kuti no mari yangu haisi kukwana wakangoona wega kuti mari yangu haisi kutongokwana yeah. Alright, aiwa tichida kuti tifambirane zvisinomira mushe kwatiri tichibva chimwe chino uzokwanisa kuzozvinatsozviti but zvinhu zvokuti ukada kutaura ugona kutangochema saka unotaura chimwe racho chimwe china unogona kutangochema ukada kutsana kuti ani life yangu yanga yakadai no if you can cry then you can cry no problem no ndanzwa achita ane mwana because ndikuona sekuti vanhu vazhinji andikada kuzopedzisira wapinda masituation aya it's because vanhu vachiti ndakuchengeta mwana wangu dada sese varume vanenge vakuitise vakumitisa yobva kusiya handiti une mwana here yeah. saka dambudziko iri rinenge rikutangira kuvarume handiti varume vari kutikanganisa ndikunyepere ndo vanhu inini hangu kana kudenga ka vachitonga vanotonga tiri 2 nemunhu akandipa mwana because ndiyo one problem yakatanga kupinda mulife mangu iwe then sina mwana ka ndini tiri kumba kwedu kuna mai vangu chichita zvandiri kuita and ndaenda ndiri marriage naye ndini ndakatogara nchimira kuti ndidwarubva ubasi kuda muriwo da school fees yemwana but iye akaita zvakaita nene akandipa mwana akabva ndidhamba akaenda akutoenjoya life yake atowane mumwe kana kuti akatopa futi vamwe futi vana futi akasiya inini ndaane stress yekuti mwana wake right saka iwe wakaita mwana nemakore mangani ndandine 18 years wakaita uine makore mangani 19 wakasiwa wega wakaramba mene zvazvinozongoita tumamarriage ini ndakatoramba hangu because zvanga zvakafanana kuvamo kana kusamo zvazviti zvakafanana like varume vese vane zvavanoita ende varume vese vanobuda kunze but pfungwa yekuti munhu haatoona kana respect newe munhu wekuti kana pasvika pese nochingwanza kuti pane mwana pasvika pese so chandikapa kuti ndibude ndechekuti beta kurwara nechirwere chandazvitsvagira pane kuti ndakangogara nepesa ndautorwara ndakangogara ndakandokuenda munhu achitongoti ari kuita chitongo yachitongondikang'anisa ndakangosvikarira ndo same issue yawakasangana nayo yeah. Alright, but ndambobvunza kuti ndanzwa uchitaya kuti zvoni inini ndongona kutoti ndakatobata mari yacho ndikwanisa kuenda kubasa ndatoibatana pawiki chimwe yacho ndodziva madhiringi anofamba sei pamakabata mari imimi andika makabata mari yakawanda sparks ini ndingangokudzwa kuti dhiriri rinosiyana unogona kutosangana kana nemunhu kuti service anenge achida kutoita kana ye$20 already kana ye$30 already munhu iye ugona ngokusira kana waya mumwe anotokusira na 300 zvinongoenderana nekuwirirana kwenyu kwamunenge maita imomo murume unoona mari dzimwe nguva unoshaya rakatoita zuva rako unogona kusira watawane 700 saka wiki ramakabata mari anoti wakabata mari yakawanda that week yange ikawanda sei wiki iroro ravaita wiki iri ka wakabata mari zvinhu zvatisingatarisi right but estimate ingoti but mari yakati sparks tingakwanisa kuudza kuti already pamonth togona kubata mari inenge svika no1000 kana upfuura already ndozvinhu zvatingacalculate izvozvo inodarika saka ndonoti ndikaendobasa
ndotambira tuma 200 nichononge ndikwesta nguva yangu iziya ndopendononge nichitotamba ngodhani ngoti ndingoita izvi zvindongoona chimomani kwezi pazuva ndogonozvitambirisa reti mari yanga ifanira kutambirawo basa mwedzi wese kana ingave iri 200 kana 150 wanzwa saka alright I think ndepapa ndapanzwisa but apa ndana maadvantage acho and ko zvinhu zviri riski zviri mubasa iri ndezvipi zvamota no zviri riski because pane zvinhu zviri riski unoona kungochitambirako 1,000 maybe per month but pane zvinhu zviri muriski mubasa irori nezvipi zvamunogona kuti zvinhu zviri riski izvo zviri risk like raw iri risk ndoimwe risk yekuti alright but da kuti titaure nyaya dzewanwa so that tinyatsobuda tati raw then chimwe chiri riski ndechipi inini maybe ndikariska kana ndariska maybe nendaita raw kwemimi kune zvakawanda maSTI edzi zvizvi but kuri kuseti kwedu isusu wakona tanzi tariska maybe iro yatinge tatoita alright sa muri paroo ipapapa munopaita sei munhu akayachiti no ndine mari iyi iruda kuti tiite raw isina kuprotectwa togara tine pabasa pedu reti tinenge tine matest kits right iwewe uchauya obva wati iwewe kuda raw 6 pekutanga totanga tatesta nematest kit andinawo inini you can come neako totesta neako alright totesta neako and then inini after izvozvo ndotoenda kuchipatara nyange tatotesta but imimi muri clean here yes tiri clean that's why chitiuya nematest kits tiri saka izvo zvatisingakwanise kutesta zvakaita like maSTI but hatigoni kuzviona but ndisachiti after that ndaziva kuti nhasi ndariska ndaita zvinhu sirizvo mangwa ndoenda kuchipatara ndona zviti ndibatsirike saka munhu akauko kuzvipatara munoenda here kumwe kwana ambonzwa last time zvinzi kune organization inenge ichirapa mahure munoenda here koko can go ikoko sometimes but waida zvinhu zvako zvefast kuti usingade zvinhu toratira muchichini can go kuprivate usvika kuti so ndakadai wabva wabatsirika but makatorejista here ikoko kwekuti mune kunonzorapwa vasikana mara alright vanotouya even pamba komba vanotouya ukurapai ukatoa especially paunoenda paya kwavaudza so ukaenda ikoko vanokubvunza mibvunzo yakawanda ka unoshanda sei unoita sei chichi handiti so iwo unowapindura saka unoitira kupi ndiri pamba pangu so if you need anything vanenge vatori madays vanogona kutouya kutozokupa mushonga pamba zvinhu zvakakocha unoziva kuti nezvo zvinoendana kuti zvauri kuita unofanira kugara une mushonga wakati unofanira kugara wakadai unofanira kugara nezvinezvi alright saka mari yamunotambira munhu akayachita kuda raw imari raw tingosii pakadaro reti hachikondodzeva kuti at least kana ine mari yakadayo then nditakutanga raw can start from 200 irisk ka no haisi risk kana matest ana ndisava ndati kune maSTI handikwanisi kutombomaona tiona akaundantini timatesta nei munhu akayane 50 aita kuti pane 50 aiwa 50 aite kwasi 50 ndokwanisa kungoishanda besides kuti ndinosera naanai saka hapana need yekuriskira 50 aite ko ukatomboti munhu akuziya kuti nokwasikana ndeveprivate havanokwanisa kudayo but ndokwanisa kungokudaidzayo mongoya kana kumba kwangu moita zvamunoita indo inonzi travel manjeka iyoyo uine zita rayo ndichienda kwavo ndiri pamebore zvinotobhadhara travel ino ndoyema100 tichienda futi iyoyo service yako whether kuti udonoitwa NSA kana chii but for the fact yoti ndangosimuka kubva pano pandikagara ndichienda kumba kwako wakutobhadhara $100 alright saka mutyiri kuti maybe munhu angosombokechwa nemunhu anenge aine mushonga kana uchii agati tochengetwa namwari haisusu chatongoziva njoti mwari chete muchengetwa namwari saka musati mambosangana nemunhu aita zvinhu zviri weird like zvinoedza kuti ndezvemushonga unombosangana nazvo kuti watosvika pamba pemunhu so ona kuti hei pana pama1 zviripo
Right, udati mungoshare experience zvamambosangana nemushonga kuti aita sei, unongotaura one experience wakambosangana nayo, uyotaura one experience zvakambosangana nazvo zvairatidza kuti hazvisi kunzwisisika zvinenge zvimushonga. ini ndikati handina kubvira ndasangana nemunhu ane mushonga, but ndikati ndakasangana kuti munhu kana kuti nevanhu vane utsinye like izini kuti munotaurira nemunhu kuti alright ndiri tandina papa 200 obva mukama kusina ubva kudzoti ashandi ne50. Right. inini handisham inini 50 ndotora ndoenda kumba cause iye kuti iye anotembei ndotora 50 ndoenda kumba. Zvimwe zvese good no so right ndoenda kumba chero ndiri mupenyu. Chakakosha ndechekuti ndiye ndisina kukanganisa, anenge asina kundita anything, ndiye ndingori bo. Kona zvamuita mambosangana zvipi zvamunoti apa maitikira zvakaitwa apa zvazvine zveutsinye like kana kuti zvazvii zvekuti maybe munhu ayane mushonga kana kuti chii? Ine total hangu ndiri munoti ninangu ndinotaurisa kana ndoita sei, saka ndingazodzvinyirirwe ndichiona. So ndakangosanganawo hangu nemunoti ndakaita usiku hwese ndichirara achingondiimbira achindi mheno zvaingoita ureta akabata zvimauyu zvake zvimahari zvake chichichi I think kuri kumandaroko ndakachema handidi kunyepa hangu ipapo sparks zvoti ndengoti mwari dai kwaedza ndoenda kumba koza zvaitika ipapo yes neichida mari but Right, datombonezonishare experience yemunhu kuti makasangana sei, makazotora sei akaenda kumba ende mahara aya akazomabudisa sei akatanga kukuimbira. Okay, munhu uyu ndikati so ndichitaura naye pafoni chichitota toti tiri club kwamasvedo. But tasvika pakusangana naye munhu vatota handeichi kumba kandikati ini nangu kumba ndiendeka mahara ndotoda mari zvikanzi it's fine. Inini ndangotuka marapcha chichi ndo chaidzoka dzokupisawo mazuva ano ndingati angashaye mari. Ndobva ndatopinda mumota pepe ndatosiya shamwari dzangu pandatoenda tafamba munhu vazonditi pati ndikupa mari ikweyo vandati 100 munhu ngatange kuseka. Ndikati yezvo zvikanzi ine ndoda tokuchengeta kwete zvokufungira. Ndikati aiwa ine handite zvekuchengetwa kaina handite lavhu yekubhilivhiswa nemuromo. Chimbotangwa ndipako mari then zvekuzochengetana tozviona after. Tasvika kumba kwake aiwa notogara padenbo zvese zimba rake rakakura panongonoisa music yake aiwa kutonge ndakubhawa futi patanga kuridza music zvino munhu anotora chijira zvimajira zvake ameno ndo zvematarere ndo zvechii nehari yake vauya vanotanga kunditi mweya hanzwa ati wakudoti nindite mukadzi wake. Ndikati yezvo koine ndinogoita mukadzi wako sei, ine ndoda zvemari ngatitoite basa kozi ini ndinototi ungotunda kandibai padeni. Zvikanzi alright mweya uchitaura kuti udotivo ndite mukadzi wako. Aiwa ndati munhu akati neni ndakatora chinguva sparks ndakagara pepe mulaunchi naye ndichimwa aiwa zvimabute ndichita sei ndakazopedzisira ndakuchema apa munhu zvisinei ndandamudza ndikati ini nangu ndoshanda chii paDubai mo hangu chichichi ndoita zvamawigs zvakadai zvikanzi saka ukarona kupi shaviro kuti unoda mazimari ese uri kutore agoti neni ndakachema alright. I think ndo last day rangu randikazodza kuti chero ndikaenda kubhawa alright handiende out nemunhu cause handina kurara sparks. Ndati totazonoti pinda mebhanga ndinzwirawo tsitsi here vanondipa hangu mari yangu ndatoti ndanda kusatomutrasta futi cause ndanangoti sebenzi ndinenge sinokwana chichi kunyatsoitika chinogona kungokutorera mari yacho. Ndapiwa mari but mari iyoyo ndakaishandira right cause haana kutunda munhu akandiiteyeye ndakaitwa alright kupedzisira ndati yezvo zvazvemwetsvine chiko zvanzi aiwa $100 haungangotora $100 for mari ndotora tine kuti nditunde ndofanira kubvisa kondo. Ndikati akondo azviti ungatondiuraye already ndingatoende kumba usina kutunda but zvisinei ndakazotraiwo by all means tumastanzi kwangu tozongotiwa munhu akazongondisiyawo zvake even asina kutunda ndakazobaya zvangu padeni. A lot is going on. Saka makazotora tumastanzi twenyu?
ndakangotrayo weziva zvoti munhu achikuonawo kanenge achitokuona uri innocent person but tetikatongwara mupfungwa udzivisa ndotoziva kuti Sparks uyu ndakatokutarisa kuti munhu yarutonakirwa so ndakazongomutenderero ndamupa doksta vanogona ndakadai so ndokutraya zvese kusvika zvangoita waiziya. 4 iwewo patapo watisa wasina kuti ausati musangana nehora here? Hora handinawo dzana kuti hora ndidzodzi dzekuti unozongonzi ndine 10 ndine 50 wozongoti it's okay because usina option unotomboda kutaura unotomboita hasha utoona kuti ndiri kutotamba hangu netime panapa ndine vakuru panapa hapatorina ndiri kutotaura nesaskamu beta ndiende kuma nditoigadzira imwe mari pane kusera ndichitinetsana nemunhu alright alright saka hama dzenyu dzinozviziva pana hama dzenyu dzinozviziva kuti ana Vasikana maybe vanogona kuti madredit kwavanoita zvikatoziva tesitori nahama alright tesitori nahama kana zvatovatongoziva zvinhu zvotatingatozihama zvinhu zvedu already iprivacy yedu but mari everything zvese vanenge vanazvo komba totongomake sure kuti hapana chavanoshaya but tisingazosvike panguva yekuti vangazive kuti masajiri vangambozvifarire ende kana musacho vanozviziva handizivi oreti vakazviziva tongoti tatongokungorara medu but hama hapana munhu angakurudziro toda imi pamunoita madhiri enyu andika izvi ndo zvinhu zvinokuitisai mari munovabereka ndizvo right pamunochiwa pamari munochiwa kuti munoita madhiri ei semunhu mukuru iyoyi hauzoriningirika alright unogonaudza munhu kuti ndokupa mari sembereko wako ndokupei mari upera kwemwedzi mama ndopandinohora asi kana mazoitawo problem munondiudza handizoshayawo plani kana ndine dolo ndokupai pamunongota any problem unozongoti pamunoita any problem mondiudza iwo wakaitawo any problem vanondiudza ka ndongowapo mari inoenderana nekuti vasazondibvunza kuti waiona kupi and then I'll make sure kuti zvese zvinhu zvese zviri bo semunhu womusikanawo ndinoitawo maboyfriends asaka havambozonyanya vanonyoverenga kuti saka iye akatanohura 200 izvi zvatenga zvinenge zve300 havazonyanya kuzozvitarisawo semunhu womusikana iwo unongoita make sure kuti pakupera kwemwedzi kana wakavati uchavapa 300 ndiyo unongovapa but pakatiwo pemazuvawo ukadozonga wakandiromara panopa ungazokuvhunza kuti yabva kupi kozonga uchingotiwo semunhu wemusikana but basa unonge waudzwa ndinoshanda kwakati alright mune makore mangani girls ine nangu ndine 24 alright kwewo inanga 21 I'm turning 22 hey mane ngwekati basi muchita chibasa ichi ndatanga last year muna July alright I heard someone achiti zvone mune vanhu vanonga vakakurecruitai imi mune vanhu here vakakurecruitai munhu amunoti ayo ndiye mando wangu munhu ndiye akandiudza kuti zvinoitwa so information yaminayo ukati mastyle amuneminayo munomadzidzira kupi pane vanenge akudzidzisa here ine ndakazviona zvichiita kwandaive ikoko ndikangobva ndinazvo right wakasvika sei pabasa paposition pakazosvika ukazviona iwo kuti like unonongoti izvozvo handizoti kwazara maagents anotsvagira munhu basa chichini saka unogona kungonzi iwe kunoshanda kubroadway kune munhu pamba uri ngonochengeta pamba hapana vanhu vakabuda unochingogara uri wega kuti iwe kunoshanda kwakati kune lodge kunenge uri pareception uchiita sei ndomusvikiro wandikangoita ipapo ndokanditanga kutioonera chizvetoiziya so amene anonzi matipe vasikana vanenge uchichengetesawo mari yevanhu so uchiona kuti imi makutoita mari ka unenge uchitonzi dzakapusa idzi iwe wakapusa zera rako ende inini ndaitoti nandiite izvozvo ngoti vanhu vakava vafunga vanhu vanopirwa nekufunga vanhu ava inini havadi kushanda vanhu ava ndozvanditotaura inini saka iwo asi wakazoita sei handitombozive mari I think mari nekuti ndanda kukalkulata kuti alright unenge une stress yona munhu akudza kuti ndichengeterewo 500 yangu iwapo utori nestress yekuti saka pa 150 pandiri kuhora
school fees yemwana 50 ndo700 kwenini ndada uri kwamusoro rate 30 ndoda kutingira mwana wachika kuchikora sandatenga mafuta ekuzora mari yacho yapera. Alright, kwewo kapinda semu chizoitika mwaone mnaka wakadzidziswa kupi zvinhu izvo? Inini specs ndatori munhu ari bho zvekutodaro zvondeti ndochechi kwamwazha but kwamwazha ya zvoti ndakazongona nene shamwari dzangu zvoti chienda pagraft ndichidzoka apa nongachitotambira zvako ka 140 ndona apo ndendo kubasa ndona shamwari yangu yobva yauya yakubva young grand rayo munhu atori kana ne600 abva asina kana mari. Ndikati yezvo kumarambeiwana kupi uyu munhu we ndichindoona hanzi ita so ndaibva ndati amai ine ndiri mwana wamwari ndite zvozvo zvoti nechitononge vanhu vari kuwesta life panguva yacho kausati wamuchiraundi yacho iziya pandazongonoti kendimbotraya pandakatraye papo ndangonosanganawo nemhene kuti yakabva yandispoila zvoti ndakava ndati alright ndakava ndatoda kusvika izvezvi ndakava ndatongonyora imomo. Wakabva manyora wait mhene wakasangana yakupa mari iyoyo yakaita kuti ubve kwaumwazha. Alright ndakaenda sekuti ndatotanga muchiraundi chengeri kana kuti musi wemandi ndarosvika pepe chichi ndatotangodzidziswa chichi waidzidziswa kunzi sososoka kunguva munhu kozi ndaisati ndakuzvinzwisisa kaizvi ndai ndichiri kunyaranyara ndichiri mwana bana nhasi unonyaranyara ndikuona zvoti ndatora ndapinda but ndapinda pepaya munhu bvazotongouyepo patongoya kamwe kanga kamuchaino kamunhu kacho chichi kwakatosvika kopa kanditi udendobhawa here ndikati kubhawa ndichakugona. Iwewe ndika wakaita zvekutongorongerwa munhu atonzi sizvo angatofambirwa kudhara ndikati kubhawa inini ndinokugona here apa zvekubhawa sandazviziva tajera zvedu zvekupusa kazvezvo zvekuchechi kwangu kwedu kwataendoko kwamwazha ndikati zvoti ona ndisatopfeka zvese kana tumatopu tukashama kuti ndetunonge hameno zvimwe zvinhu zvandiri kutoita waiziya ndapfekedzwa kadress kangu chichi ndatoenda nemunhu ndikuona nyika yese rotocheuka kuti amborani kweyeyu ndopa ndikatoona alright handei tvatobhaubhawa mani racho totatosvika nondoita zvona ndaudzidziswa izvozvo wakadziswa kunzi unofanira sei aiwa kungoyo masaji awo chichinongombatanaisa nekudya obvious kaungazotadzere zvongonyatsofadza mutengi chichi ndobva munobva tonakirwa neni zvekudaro sezvo ndandichiri kanyowani pabuda bva tondisira 300 fekutanga ndatoti ndakuenda kumba ini ndatonepei pane ndakumba ndatonogara kana ndichiri kufunga kuti ndodzokerere kudhiri pasina chingwa munhu atonditsvaga futi panditsvaga wangu zvekudaro upenyu hwese oreti akutogara achindiona achitasiya achindipa mari sairamba chikupa ma3 waya pamwe pacho angonozovabvapo kana 150 kana asina mari but atori munhu wangu kuti ari muchaina kwete ndasingazoti machaina maiwi ukona vanhu vanobuditsa mari ka ndo machina nevarungu tumaindia tokaomera once wakaungona wabata murungu nemuchina even mublack mamwe mablacks ariko anotobuditsa mari dzati kutotora mumwe munhu angonotokusira kana kungokubhadhara kuti watora naye sparks ane already like kuti munhu anenge ane kana stress dzake chichi ungokushedza ungoti ungogara naye uchimubata zvakanaka ndesatozvizo zviriko tinogona kubhadharwa kungotora nemunhu reti ndikatoti ndomushonga itorwa nevanhu ko ndingangobhadhara ungoti ndatora nemunhu nyaya yenini zvo ndakatovhunduka but izvezvi ndaused nazvo kuti havariko vamwe vanhu vakadaro. ndazoita nyaya dzoti vaenda kuchechi iwe waenda kuchechi waenda kupi kumugodi nhasi ndine mapostori sekuru ndine mapostori ndine kwamugodhi yemabhaji madhasta goti ndiyo yemabhaji kai iwe waenda kwamwazha
kana first day randikaenda ikoko basi kwandikutara ikoko ndakachema ndikati ndakupi ndikupanda yakuno kwazi ukusangana nevanhu vakashama vakaisa makeup vakaita sei vakapfeka mhene mamwe yanzi malonjari chichi ukona vanhu vanga vari more than 15 vanga vari ma20 zvinoitika muno muzimbabwe muno ya pane girls emheni pakabva chikava chinzi client yashachichichi navanhu vakashama kurava mause vakarira line vachinopinda one ndikati nini ndoenda kumba ndakangoenda mutoilet ndikamira imomo ndatanga kushima musodzi asajenti andoisa kunoku ndandakanyachinzi paningipanzi pachi palodge palodge ngatadza kuacha ndikwaridza mubhedha ndakambotadza izvozvo ndandasvika ndikuona zvinhu ndakuimagina zviri mumamuvi manemboona memwe kuno zvinhu zvitoripo kureal life ndisandabvunza question yangu ati mumboshewo experience zvinoitika kumapala mamwe aya okutaura kuti vanoti pakasvika client obva wauya obva wafutimuyatsoza zvinazofamba sei usataura kozita rekambani any company usataura nzvimbo yacho uchingotaura zvinongoitika imomo kuti kana vachinzi vanonge vachifamba nemahills vakashama vanongochita sei chii chinyatsoitika alright Sparks zvinoitika ndezvotoreti client yauya but inzvimbo inenge ichinzi ndipandikwa zvemasaji yes saka client yauya whether muri 50 whether muri chii client yo mese munofanira kutoendera kuti kuonei then makapfeka iyayo malonjari enyu mumwe akashama vamwe vanopfekawo havo hembe vavadiwi vasingadiwo kuonekwa dress rakangomfito risina ushama kana ita sei kozoitawo mumwe kuti ndianodo kushama already anongoenda akashama haurambidzwe mumwe muno ndianongotongoti angosumukawo already akangowa asina kutopfeka utoenda then wasvika obva wazviintrodusa mheno kana uchinzi leandro zviintrodusa kana uchinzi ana mheno zita rako kana uchinzi Kim saka zvinhu zvinorwadza manje I think ndapinda mazviri I think in month ndapa ndakangobva ndasiya kuona mari yerenji ndakati ndisiye ndokungoenda pamba ndakungoita zvandikuita chimwe yanzonitsanangura client yasvika pareception yanzi no ndomurume unopinda chii chinoitika inosvika yogara ka zvatikutora Sparks everyone ofaenda kune inonzi choice yekuti achachuza kuti ndikuda Kim here ndikuda Kish here ndikuda nhingi pavanhu 50 vesaripa ndo izvozvo zvinoitika then waachachuza ndiachamupa service yaari kuda kuitwa saka aya anenge ari maprofessional massage here kana kuti kunenge kuchiitwa futi happy ending depend maprofessional ariko ese ane maextras kwandikaona tirazve kwandikambosvikira kwakaita kuti tizive kuti kune zvinhu zvakadaro nokuwatuta kuti zvatikamboonawo zvinhu zvatikamboona ndozvatikutaura but zvimwe zvatisingazivewo but mostly zvawanda zvacho ndo izvozvo zvine mahappy ending chichichichi maprofessional yes ariko but zvine mahappy ending futi zviriko Alright. I think ndapanzwisisa ndada kudzokera paquestion yangu pakachibvunza zvokuenda kuchechi peme saka hana dzenyuwo hadzichatorove hamuchatombotyewo kuti kuna mwari anotyisa dzotya ndimwari tomutyika ndonamata nge mwari ndochekutanga already kana ndakatonzi ndaenda kutravel kwacho ndikuti ndakubva pamba ndasvika basi kunzwisika chandinotonga kuita ndiri padhoo ipapo ndipinda imomo iprayer azviroti hatinamate right tinotonamata zvisingatoite but as the same temptation izvo zvimakunamata kupi toenda chero chechi plus kunamata usikuenda uchechi ka chero mumba already togononamata chero ndakagara panapa ndogononamata asi munotombonamata here zvekutomboti mwari ndiregerereiwo mwari everyday zviri obvious izvozvo everyday because kana tikati vanhu vatinosanganawo vakasiyana-siyana iwe umwe neumwe anoita zvake umwe vanoti vane mushonga umwe anoita so kuti uve safe mushonga unogonosanganawo nemunhu ane mhepo dzake alright tinotofanira kutogara tichitonamata saka takasanamata pana zvotitaita chinotumodeswa nyewe kuti tichida mari but zvitori dangerous on other side waiziya hatozvidi but tikutiwo vamwe nerimwe zuvawo ndogonoendononda munhu wandisiri kuziya already wandisiri kuziva kuti ndinosangana nemunhu akaita sei already sematravel wanga ndambokudza iye iwe ngonongotora neni kana pafoni
utondiudza kuti yakana uborodheo kana kupi pamwe utori mbavha apa nditombokuziva kuborodheo aiziya ndosvika wandivhurira gedhi wobva waloka gedhi ndotosvika utondivhurira gedhi wobva wandilokera futi mukati utondiudza unoita zvaunoda neni unoita zvaunoda neni kozi handikuzive handina kana makiye gedhi rako handina kana makiye gedhi rako futi itoriwo riski futi yakazvimireyo kuenda kumba kwomunhu inini ndiri seni inonzi travel handitoide ndotoda kuti iwe uye kwandiri samunonamata kuti ndakumboenda kutravel ndotonamata nemwari amhenu ndakuenda anochengeta munhu ndimwari hatongochengetwa namwari unotonatsaona kuti mangwana unodza kuti but munhu wandandinaye ka baba ipamba nesomething anofanira kuitika but unotoona kuti ndimwari wandinzvengesa wati but mune maplans eri kuzombosiyawo chihure bombotanga kumboitawo zvinhu chaizvo kana kutanga imwe business maita mari kana pakaiwo mumwe manongoti kuti no girls anoda kupaiwo kana kuti maybe mari yakati kuti mutange something hatitozvide zviri kuchita chihure zviro zvemasa izvozvo hatitombozvide but tiri kutsvaga mari ndo yatiri kutsvaga yekuitawo something better but hazvizobatana kuti ndiye ndichidya ndobva ndabhadhira rendi pamwe ischool fees pamwe chii saka kuti mariyo ndizonyatsoibatanidza kuti iungana hasi kudi hasi kubatana but timbotraya tipamwe ndikamboisa $, pamwe nerimwe zuva ichadi ichakwana but munotoda kutosiya tinotoda hatitombozvida hakusinyaya kutozvida but inyaya situation yekuti nochinatsa kuti hatina choice. Alright, ko any advice? I don't think it's silent. Alright, ko any advice aminayo kuna Vasikana wada kutanga kuitawo zvamunoita izvi kana kuti wada kuuyawo wachiita zvamunoda kujoina munowapa advice yekuti chii? ainena hangu ndingangodze munhu kuti anofanira kungozvitiroreti zvinhu zvake ndokuti atongoenda something because to my side nangu handikwanisi kana kuita sezvawambotora zvezvekumira murodhi zvezve ndononge kukirirwa $10 kana $5 kana $2 handizvikwanisi handiri kurite munhu but munhu nesituation yake wake ende asichinhu chakanaka zvokuti ndingati munhu uya tiite kana kuti chii asichinhu chakanaka zvinhu zvokuti ndikatoona even munin'ina wangu ndanditodi kuti aite izvozvo kundoziva kuti chinhu zvakaipa but nesituation yangu ndakungoita handina choice but ukona munhu wako achizviita unomita sei handidi handingatombode hazvitoiti zvinhu zvakatoipa soti dzinza rese toita izvozvozvo hazviiti hazviiti pakashata zveshuwa I think ndaona information ameno pane zvimwe zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe maybe zvinoitika muindustry yenyu imomo zvamungade kusheyawo nemhuri yeZimbabwe kuti but zvakadai zvitomboitikawo zvakadai zvandisina kubvunza I think wabvunza zvese I think ndizvozvo. Alright, saka munonudza kuti mimi mune zviwindi ezvekusiya kana namba dzenyu panapa chimbotana namba dzenyu kuti maybe vanoda wakuza kubatei. Okay, dzangu 078 6300 556. Alright, ndidzo dzimwe chete kana kuti ndidzodzo uyasinoziya namba dzake tichine vanhu vedoda tiroora munyika umazoona kuzi inini netori muinosendikene kune vamwe vanhu mastreets umu zvoti havatoziva kuti ndo grind rangu anonge achitoti bhebhi rangu unoenda kugraft rinozodeso but kona chii ndo zvazara wangu munhu wese hapasisina especially to our age munhu wese akuda mari waiziva saka pazvinongoitirwa ndo zvakasiyana but zvazara haungazokwanisa kuziva kuti bhebhi rangu unoita nezve but kona cheto netumarriage twedu tudototipromisiwo kuroora chichi zvoti manje tikasiya nhamba iwe taura kuti ndokufonera nchichema chendasiwa ndarambwa kuti ndarambwa iziva but mutodadororwawo mutone pfungwa dzekuti one day vatationa vanhu acho vanhu vacho vese vari kungoita zvekutamba nditori nemalaki etumarriage twemanema ndisingazoziva hangu turi tumarriage tupi but mazuva ndoda kutongoto kunonzwi chikeke kunendingori mumadhirama hangu chichingomarovo kasi ndikazoti pamwe nechicheya mapoto kana kuti chini pamwe nendarerudza
saka mapoto madiki kaye, saka madhiramu ndo mahombe. Saka motombopinda muchimbocheya madhiramu. Ndotombopinda But chitombomachaya. zvitori zvemari manje. But at the same time zvezvizvimari kwazi mari yakangopera nenda kusanakirwa sparks ndikunyepere fanike ini ndinoda kala inototi chero mafeelings angu awande waiziya. Saka mukuti mimi kuna vanhu vanotombouya vachida kukuroorai. Kuna vanhu vanotombogara nawo but kazheti kacho kanenge kari kemari. Neni handizogare zvangu nene zvangu. Ini nangu sparks ndozo nditorewo nevanhu vekuti ndinotomboitawo unhu aizi handisitori muchiraundi ichi zvokuti ndenge ndichitoda izvozvo kuti nditombopa ndoti ndatoona kuti tsagava ndikwanisa vadya mari kuyaitisa yese yandiri kuda panguva yacho chichichichi antondiitira aiziya. Saka nenitori nayo ndichitochaya madhirama angu ndakatolaksa nditori mukadzi wekumbaba chandisingazokwanisa kuita ibasa aiziya. So mukantsvera ndichitase panguva yacho as long achikwanisa kutsvaga musikana webasa tainge achindibikira ndakagara ndichidya ndikakutiwo ita so baby uchikwanisa kuita one ndiri mangu chanei chingosupply pusiwo chinsupplywo mari but mari yayo yakanzi yapera mumba ndakuti endakana kuzoita zvakadai nenge ndavapere ipapa apa ndikataura nevanhu 20 pafoni pangu 10 vacho vanenge vachichindodawo kuroora ndoda kugara newe uya padheni pangu. Saka izvozvo ini ndichida zvemari chete. Kana ndauda kuroorwa ndonosiya zvemasaji ndobva ndazofind someone. Asi mari yamunoti kandaona ari serious andoda munhu ari serious. Mari yake yoka ndikanamboka kanogona kutanga kulimita undipa. Saka ndiri kuno kunga atomboita zvekutonditsvaga chaizvo ndo zvinonakidza zvoti munhu anenge achikutsvaga achida kutaura anonditaura nichindirumba makahasha nditiri. Alright, but what zvinoitika pamadhiringi amunoita obviously vanhu vazhinji kati hafu yemaclient enyu nga 3/4 emaclient enyu varume vanhu mazuva ano vamwe vanogadzira varume vavo. Hamutyi here kuti munhu kusangana nemunhu akagadzirwa akaiswa runyoka? Ndopatati papai tochengetwa naMwari popai. Hatizvinzvenga tinototya munogona kutonamirana nemunhu unogona kutoti uchimasaja munhu unotova nerimwe zipfungwa roti kotika ndakangonamira right now ndichida iso ndoita sei. But for the sake yekuti one man waiziya panguva yacho hazviuye mubrain but unotozvifungaandito murume wamunhu wandinotoziva handi mumasaji nandidi. Are you sure? Ndinotorwadzirwa nemunhu handidi. Are you sure? I'm sure. Are you sure? I'm sure. Handidi munhu wandinotoziva ndototi murume wake because ane mari inditomuziva. No, kuna unoziva but utozoti no munhu auye client yedu but murume munhu. Aiwa izvozvo zvandimuzive ini client. Mukadzi wake handitombomuzive iye handiti atobva kumba kwake. Kana mukadzi wake akazondiona one ndiri mota make ndozvemba masaji sparks hazvite nanhu ya unotorindwa nekuti vakadzi chi zvinoitwa neveya vanonga vane mari chichichichi chete kwete kuti vanhu toti tunoswera tuchirindwa nevakadzi ende vakadzi vacho havazombozvitarise kuti anenge achitarise. Saka ukona handingambozive munhu pane neighbor yangu kuti pamwe ndiye kuuya munhu achikodzi kufamba cheko handifambi ndogona kungoita inreview zvezvikuita zvinhu zvengu zvese zvoti handingazozive neighbor yangu kuti murume wake akaita sei. Yes ndogona muatenda ndisingazivi kuti ndiye munhu anotogara panext pangu kunzisa tiri kuti nenchishanda nefoni zvase nonoti nende kamira paroad ndotonoti ava ndo baba nhingika vaivaiva ndakambona but anenge achitoziziva murume wacho anogona but murume wacho anogona achitoziva inini asi ini ndisingamuzivi. Aiwa nditarise nendaona kupi nguva yacho yekutarisa munhu kwangu ndikaenda kupablos ndikaniona handizive ini kana chida masaji anodzoka kumba futi ndomuita ndomba masaji kwatasangana chiro pa andomuzivi ndokunoitawo reti kana gore rese pandagara ka ndisingazive kana neighbor yangu kana fese yayo kuti yakaita sei kuzi handina nguva yekubuda chandinacho ndichangotora mari nchienda. Samari munozodyira kupi kamuita ndibude handite sei ndobuda mausiku kanchienda out kandapedza kana kulanchi ndogona kuzviendesa but I'm trying to say kuti munhu anogara pasaid neni ndogona usatomuona kosi kungobuda nekupinda wanzwisisa. Mari kana tewana zvichirotiwo zvoda kuita mabhajeti ako rezvinhu zvako zvoda kuita iwewo zvabhalanza unokwanisa kuenda kumabhawa kwaunoda chero kupi unospenda zvako mari yako ndofuti kuti wana futi mamwe maclients oize unganotosangana futi mukuspenda ndo mukusangana futi nemamwe maclients unogona kutogadzira makadzi wotoenda nawo unotogona kugadzira mabusiness cards ako
kutoti paunenge uri kubva ikoko wachitoka mwanwa doro uyu but ine panguva yacho manje nenda kusada izvozvo nenda kumboda zvekutsvaka tumbinga twangu ndichimbotamba bhawa iziya kuziya nenda mborefresh already saka muchiri kugutera uma muchiri kuguta kuguta isini kuchini ezini kuguta iro bonde racho kana bonde akuna nombori guta ndiani nekuti takaitwa unotonzwa kuti no unotonzwa maitirwa bonde akasiyana kare seibonde but mumwe anotokusiya une nzara mumwe anotogutsa mumwe anochasei zvakangosiyana. Alright, but so far last question andinayo ratibva tangopedza ndika ndangoziva kuti ewewa ndikakuda kuverenga body count ngati vanhu vakarara navo vanosvika kumangana estimate number anongona kuti anogona ndava kana mu200 anogona ndava mu300 webva ngonoti inini vari mandarara navo ka ndogona ndava kana munamba yakati sparks question yoga inotiremera maiziya hatingatozive kozive vakawanda ekuti takadzibatanidza so dzinogona kusvikana kuchivhu ameno dzogona ngopfuurawo mbijana dzopfuurawo mbijana unodarika Alright girls, I'm very happy kuti mauya panapa makwanisa kutaurawo side yezvinenge zvichiitika because I believe kuti zvinhu zvinoitika muupenyu andika vanhu vazhinji vanofana kutaurwa so that kune vamwe vari kupinda mazviri vazive zvinhu zvari kupinda mazviri kune vari mumazviri wacho vazivewo zvekusangana nevamwe vari mazviri so that vanopinda mazviri vachiziva mariskis vachiziva chii sada kutendai nekusheyawo story yenyu vanhu vazhinji muzuva muno vanongonyaranyara so vanongonyaranyara kutaura even vasingaonekwe face like zvamakaita hapana kwanisa kuonai kuti ndinhingi uyu wana kuziva munhu yega nemavharira makaita face mhenu anenge achitodora ichi munhu wacho saka da kutendai netime yenyu yamasiya zvamasiya zvamafanira muchiita mukauyewo panapa mukakwanisa kusiya nesu nyaya dzinenge dzichiitika muma-massage parlor because I know kuti a lot is going on zvakawanda zvichiitika kunze uku and life haidi kuti urarama wakatsinzinya saka a lot is going on vanhu ngavasararama wakatsinzinya vanhu ngavazive zvinenge zvichiitika so that pavanopinda muzvinhu vanopinda vachiziva kuti tikupindirei zvakamira sei so thank you guys nekubatawo nesu nekuyana panapa muchiita se muchisheyawo your story vamwe vanhu vanonhonga inspiration vamwe inspiration maybe ataenda kure never know and mamuri open up kutaura upenyu hwenyuwo zvamukuita nawo thank you very much muri ezimbabwe thanks for watching thanks for supporting nabai muchingoona I know kuti mune every video yatinoita mune dzidziso irimomo vanhu muzimbabwe havadi kudzidza zviri direct vada kudzidza zviri indirect like this one ndakaisa show yegospel vanhu vashoma nevazodzidza zviri direct saka vamwe takatoona kuti takada kudzidzisai mamboonawo zvinenge zvisangana nevamwe mozochuza kuitora zvinhu muine full information nezvinenge zvichiitika in that industry kuti whatever zvamune muchiita munozviita but muine information yekuziva kuti ndozvirimo izvi ndosaka ndakuzvipinda mazviri kana kuti ndichapinde saka dakutendai nekuna mamuchingosapota nekuna mamuchienda mavideos mashows akawanda tinenge tichiuya nawo panapa tinoita iyo inonzi uncensored podcast yatichitaura zvinhu zvakasiyana-siyana zvisina kufiutwa zvisina chambofiutwa kana paita sei tongozvitaura sezvazviri language sezvairi saka inonzi uncensored iyoyo then inobuda Monday inobuda kachinhu kacho Monday nemafridays ndopainobuda uncensored then Tuesday kunobuda inonzi realities of Christ yatinenge tichitaura nezvajesu yatinenge tichikurukura nevanhu vaMwari yatichikurukura nemapastors koita inonzi zoni dialogue with DJ Sparks inenge ichibuda futi then pane imwe show ida kutanga inonzi my worst heartbreak yekuti tichinzwa ma-heartbreak kuti zvofamba sei saka zvese zvinenge zviripo panapa saka une reason yekusubscribe kwachifarira zvimwe zvisingafariri zvimwe zvako unozviwana maybe ndikufamba kwetime change chiunzewo bhora nezvimwe so thank you very much for watching thanks for supporting don't forget to subscribe like and share with that we are out.